Ndimeona nini? Ndimeona nini? Baba, ini ndichovha rume. Oro skinamo. Bepa. Vana mukoma makadi. Ndisati ndaenda kure ndokumburoka mazita enyu. Inonzi Mr. Msarinya. Amenewe. Inonzi kuda kwa Kasongo. Oh. Kasongo ye. Ndazvinzwa vana mukoma. Vana mukoma isusu tinobatsira vanotambudzika. Saka ini ndinokumbiro munditaurire dambudziko renyu. Ndachitoti iwo dai government yati tiro matishu mudzimba. Unotozoona kuti vamwe varoshandisa zviguri. Senge pedu pane 7 maloja. Sasa maloja unoona kuti the rest 6 ava kunze kwamwe nini? Andika ndiri kushandisa matishu andika. Vamwe varoshandisa zviguri. Unotoona kuti vamwe vari kushandisa ma-newspaper chaicho andika. Saka azvisofambe mushe zvikukwenzisa blockage. Andamona ene mvura iyi andikamona ndo mvura futi imwe anoonza kuti mvura iyi ndose mumota kuti ndoiri kubva kuhurumende. Ndose mumota iyo. Saka iri kukosta. Imwe challenge iriko ndeyekuti inini tapedza kutoilet kumbawo ukukumbawo kubasa futi ndikuita imwe challenge ini revenda. Saka unotozoona kuti pamwe pacho mkomo mamhanya. Tenge tichara nawo ematishu but mazongo mhanya uzongotanga kutore emavheni. Apa ndakubasa. Basa. Saka unotozoona kuti pari kuita imwe challenge futi kubasa yekuti tozomona takumhanya. Pamwe pacho unotosiya zvinhu. Pamwe pacho unomhanya nezvinhu zvimwe zvichidona. Saka mukoma imi munotengesa chi? Ini ndinosenga matoothbrush. Ko imi mukoma munotengesa chi? Mawachi nematochi. Kose musina izvezvi. Hatisi pabasa tiri kumba. Hamusi baba. Saka mukoma ndokumbiro. Unoona kuti isusu hatisi kuziva kuti magadhi jerere kana kuti machii vatizomona vanhu vautasi vakumhanya vachitiza zichinzi batai mavhenda anoona zvinhu zvangu zvimwe zvosara zvodi. Saka kuti government yakakwanisa kuti inini nechikomana bhikishi kuda kwashe Kasongo vakati tiriwo zvimatsamba zvokuti isu hatichasungwa. Vana mukoma munotarisira kupiwa license muri vhenda here mukoma nhai? Ndachingotiwo zvamufanira kuti kana kuti samatanyera matanyera munhu wekuti anoremekedzwa andika munhu kuti ane tsamba dzokubasa kwake. Saka inini savhenda ndakatiwo tsamba dzokubasa kwangu zvinhu zvaita sei zvanaka zvinonakira iwo nesu anamuona but at the same time you mean you know what amukoma ndomure mutaure shona. Okay munoziva kuti chii ndo challenge one yatusangana nayo plus kumba asi kumba vainzwisisa yematishu but mazomhanya idzi dzogona kusasvika kugovernment but yebasa inokwanisa kuzosvika zvenyu musazvitye. Ngaiti chisvika because we have a challenge with that challenge. Rwacho here asi munhu wenyama so anozowanza tumwe tumadrama auchina hanya kumuka wakakanganwa meli yakazonikanya ndaingoti makanaka bikazi mukaka iro